mande pachkoro, baba mande papiro, baba mande pachkoro, baba mande papiro. Nega, birwa, hey, nega, chema. Mandefu, waskwera sei mandefu? Ndaskwera maskwera sei boss Giraffe? Ndaskwera waskwera sei. Right. Nyenda kudetsera panapa. Ndiye kuti pakambani panapa. Iwewe mashandiro ako ari kutifadza asingaite. Saka sekambani yese nemadirectors tagara pasi nemabosi mamwe. Tikaona kuti rega tikupromote vamandevu. Maita basa ndinotenda. Saka bva nhasi nyembedzeni takupai mamaneja vamandevu. Rambai makadzvanya baba mandevu. Ndozvatinoda izvozvo. Ndicharamba ndichishingira njirama ndichiimprove boss. Saka tikukupai company car necompany house. Vana venyu tichikobhadhara school fees. Rambai makadzvanya, rambai makabaya. Tinotenda. Thank you boss. Maskwera sei baba? Ndaswera maskwera sei kunhaya mai? Nhasi ndikufara mai. Good news. Mwari azotirangarira mai. Zvedu zvaita. Promotion iye yazotiwira kuti patiri. Uri makanake, life ichinje. Tabo, nhamo yapera mai. Minamato yedu yanzwikwa. Kana mwana takumchinja chikoro. Mwana takutomuchinja chikoro straight zvamaitara zveyamai. Haiwa, property nyowani. Watikuenda unogara uko. Zvaitwa. Amen. Amen. Ndafara singaiti. Diwa wangu. Wangu wadii ndepsoko. Wanivorisei mwana wamai. Kune zuwa wazokurumidza kubva kubasa wani. Nesunga yakurumidza kubaya padheni. Ndaimhanyira madhamuka. Kwakwane kamkomana kauka. Kaboyizi. Makorokoto soko. Makorokoto. Sakariseka mkomana, kariseka mfana padheni. Kari safe baba. Apa kabuda kakafanana neni. Ndakazvizvara paya. Makorokoto edu aringobatana soko. Kwenini zuro pepe pamakabva pepe? Ndabva ndatosvedzwa naboss pepe. Ndabva ndatonzi promotion da. Ndatochibabaka. Ndatomanager ka. Ndabva ndanzi company ka da. Dheni recompany da. Tikutenda unogara udheni recompany utanga mangwana ke. Inga zvako. Makorokota. Kosoko muri boere, muri bo. Fese yenyu hamene zvayangochinja zvayaita, muri right? Kozi ndokuzivai kamudara wangu. Ndiripo zvangu, ndiripo. Saka bo mudara. Ndikaendiende zvangu padheni. Ndichazona mukomana, ndichauya nemakorokoto, ndichauya. Makorokota. Saka mfana ane yapabasa. Akutopromotwa ndine 11 years pakapani. Apa ndiita kamunza babasa. Atafika gari sineteni. Ini nafana chandokupiwa. Pakaiva. Amakwana. Okay. Apa ita munhu ari kurwara, wai? Kuti ndongomufungirawo kuti iwangu angabva ndaro kurwadziwa. Ndatazokuona. Biera risikudzika nasi. Tiri wani ndaiso pana. Rega ndifonere soko mupesi wangu wawe. Tungoita 2 course pana. Arikufona fana.
Ariko hey. Arondi shainira ni kama nika. Ni kama naos. Baba mandefu madi mdara. Hello soko. Kwa mukupinda nepi kwa weekend mdara. Lesi zangu padina ndakaisa. Ndumona mkomana mutamba na mkomana. Ndiri pasekuru medusa ndo panakatogara ndikutomwa. Svika soko tandare pari kundibowa ndega. Svika tongeta 2 courts. Saka bo. Ndikandisvike ipapo mandefu. Baba Mandefu. Mdara. Makurumidza kusvika mdara. Ndafuna mai manje kaini. Asi mamutori padhuze. Ndakurumidza kusvika ka. Ndatomhanya ndakati ndakandotandara nemuwangu mwana wamai wangu. Pana pari kubowa mdara. Papa chitondivava ndiri 1. Zvamayoda so. Totombotandara zvedu. Zvatasvika isusu pakutanga kutofaya ka. Tisipo ungafaya sei? Tauya isu ana pressure manager. Ika ndimi kana pressure manager vachuka. Musipo imi harinake dorwe. Saka imi makatotanga irogara kukombana hakusiya. Vatiendi kutonopinda mangwana. Patiri sezvayo yakanaka here? Dheni racho inyama rakanaka. Kana madhamu padheni vari kufara mudara. Zvisingai. Ya, dzakanaka. Saka ndichauya namadhamu wangu tomboionawo. Soko dori racho rowanyonoriwaka weti inobva yawanda harikani munhu urasa mvura mobaya patoyasa. Heavy wangu heavy. Kudzoka sanopiwa rimwe mudara. Reka nditofe reka ndipiwe. Reka tinyatsousura ka. Mufana uyu anafunga kuti inini ndikufara neupenyu hwawada kurarama. Kuda kuita mbinga ini sandambinga. No. Uyu ngambomira uyu ndauraromoti atombonomhoresana naNoa naNebhukadhineza zvanhasi chaichai. Akatiibva mufana uyu mina ndimutambe nyowani skirire patown. Nuwa kuti tangu wakuda robvira ndoputika bladha chaicho. Ndandakiwa. Kumazopiwa here mapiwa here dore. Ndatora rikutonhora singaiti. Dore rikunaka. Bo mudara ngatitandare tozoenda zvedu time ka weekend aka tingadiko. Ko mudumbu mangu chi? Kochi. Kochi naiva mandebvu. Asi mabva kudya here zvinhu zvakaora kwamwe kubvawo kwakutoilet. Soko. Mandita sei soko, maita sei soko. Ko iwe wakuita sei futi? Wakuninyadzisa. Usadaro mandebvu. Yewe mudumbu mangu. Zvako zvapera. Promotion here yamambida soko, promotion here. Zvapera meno. Reka nditize ndiri pasi unosati waonda kana. Zvaindwa. Baba mandefu achikorwa. Baba mandefu abirwa. Baba mandefu achikorwa. Baba mandefu abirwa. Ndakabirwa. Naga chema. Naga birwa.